Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Nganzi makadi vedare namukomanashi, inini ndiri munhu wekuti ndinoitawo zviya zvekupeja zvesport betting asi mukomanashi. So zvakaitika ndezvekuti kuswera nezuro ndakabva ndaenda ndokubva ndanotamba betting yangu, then ndikabva ndahwina 600 rand, then ndokubva ndatora 600 rand iya yandainge ndahwina pakupeja ndikabva ndabeja zvekare. But ndakati ndabeja ne 600 rand iya ndakabva ndajikiwa. Saka mukadzi wangu zvinhu izvozvo zvakabva zvamubata bata kuti wai wahwina ukabva wapecha zvekare nemari yose. Saka mukadzi wangu akabva atotanga kutorongedza ndokubva aenda kumba kwake. So ndakazama kuti ndinge ndichimubata but iye akabva aramba, hanzi uri kutambisa mari. Saka now handichazivi kuti ndoita sei. Asi ndainge ndakatiwo semunhu wekuti kubva zvandainge ndakatanga kugara naye ndainge ndisina kana kumbokonana nemukadzi uyu. It has been 12 years. Mukadzi uyu andina kana kumbomurova kana kumbomutuka, but mukoma so far ndainge ndakambozama kuti ndinge ndichitaura naye. Iye akabva ati tangai madzosera mari pamakaitora. So now ndiri busy kuti ndinge ndichitsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundikwereta kuti ndinge ndichidzosa mari yacho iyo yandainge ndahwina ndikabva ndabheja zvekare nayo. Veduwe ndoita sei? Mukoma ndazoona kuti nao vakadzi ava vanoshupa zvekuti, nekuti pfungwa dzandipinda pandaona kuti vakadzi vanoshupa ava ndava kuona kunge zviri nani kana ukangozvigarira uri wega ivo vakadzi vacho vobva vangoenda zvavo. Please post for me. Ndikwanise kuwanawo advice mu comment section. Vedare ndo message ndatumidzirwa namukoma vedu avo, anzi ndiri kutsvakawo advice. Please let us advise him in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So anzi hello, makadi zvenyu mukomanashi. Please post my story as hidden identity. Makadi mukoma, inini ndaita dambudziko mumarriage mangu. Zvakaitika ndezvekuti kana ndichiverenga vana vandakazvarira pasi including my miscarriages, vana ivavo vanosvika kuma 7. But chinoitika ndechekuti kazhinji kacho pandinozoita miscarriage, mimba yacho inenge yatoti kurei zvekuti pandinozoita miscarriage unenge wava kutoona kuti uyu mwanaka uyu anenge atoumbika, anenge atova mwana, anenge aine mitezo yake inenge yakakwana. But dambudziko iri mukoma harisi kuitika kwandiri ndoga, but riri kuitika kune vamwe varoora vemumusha imomo mandinova ndakaroorwa. But harisi kuitika kwatiri tose, tingori varoora vashoma vari kusangana nedambudziko iroro rekuramba tichingoita mamiscarriage ende ndozvazvinoita. Saka mukomanashi zvakaitika ndezvekuti inini mumusha macho mandakaroorwa ndini muroora mukuru, uye dambudziko iri rakatanga muna 1998. Zvakaitika ndezvekudai. So ndakasangana nemurume wangu ndokubva andiroora mugore ra1998. Iye akabva ati haakwanise kuti ange achigara neni mutown, saka akabva aenda neni ndokubva anondisiya kumusha kwevabereki vake. Saka ndainge ndigere pamusha pevabereki vake but iye aipota achiuya kuzondishanyira. Murume wangu pacho paakazondiroora inini ndainge ndatobatira pamuviri, kunyangwe paakazondiudza kuti ndinoda kuti unge uchienda kumusha kuti unge uchigara nevabereki vangu, mimba yangu yainge yatoti kurei. Ndaitoti dzimwe nguva ndaitadza kurara because mwana wangu aitopota achindikika kika zviya zvinorwadza. But zuva randakanopinda mumusha umo munozvarwa murume wangu ndo pandakabva ndanzwa mwana wangu angoti zii. After that mwana wangu ndinofungidzira kuti akaita 4 or 5 days akangonyarara. Musi wandakazonoudza amai kuti amai inini mwana wangu ndiri kunzwa kuti haachatambi sematambiro aainge achiita, that very moment ravakangoudza vatezvara ndakabva ndanzwa mwana wangu ava kutanga kukika kika zvekare mudumbu.
Takazungoenda zvedu kuchipatara but from there mwana wangu akabva atanga kutungukika kika. Ndakasenga mimba yangu kusvika yapinda mu 9 months ndokubva ndatoendawo mulabor. Asi ndichinobara kudai so ndakabva ndazvara mwana ainge akatofa kudhara. Asi chakazoshamisa manesi ndechekuti pavakati vachinotarisa mwana vakatanga vachiramba kundirakidza mwana but ndakazotanga kuchema ndopavakazondirakidza mwana. Chakandinetsa ndechekuti ndakati ndichinotarisa face yemwana wangu mukoma face yemwana wangu yainge isingatarisiki ruviri especially uyo wandakatanga kuzvara nekuda kwekuti mhino yake yese iyi yainge yakajikika jikika achiita kunge munhu ainge ajikika neacid. Uye zvekare pacho paifanira paine mhino dzake painge paine chivanga chainge chakasara ipapo ende chivanga ichocho chainge chakadhinda mazino kurakidza kuti mhino iyi yairakidza kuti yainge ichangobva mukubviswa ende kubviswa kwayo yairakidza kuti yainge yabviswa ichiita zvekurumwa nemazino. Mukomanashi ndakati ndarasikirwa nemwana wangu wekutanga ndokubva ndabatira zvekare pamwe pamuviri. Now kana ndichiverenga vana vandakazvara through my miscarriages nevana vandakazozvara but vachibuda vakafa, vana ava vose vanokwana ivo kuita 7 asi pavana vangu vose mukomanashi vandakasenga hapana kana one zvake wandakabata mumaoko achiri mupenyu nenyaya yenhau iyi iri kuitika kwandiri mukomanashi. Mazuva ekutanga kunyangwe murume wangu ainge achitombondituka achiti pauri unofanira kunge uine sari. Ndakatombofambawo mumaprofita ndokubva ndachekwa sari racho randainge ndanzi riri pandiri nevamwe madzimai vakabva vandicheka. Ndakabatira zvekare pamwe pamuviri but pakamva pangobva through miscarriage. So munin'ina wemurume wangu akazoti aroorawo bamunini vangu. Pavakaroora mainini ndo pandakabva ndaona kuti no man, zvinhu izvi hazvisi kuitika pandiri chete kunyange zvikanzi inini ndini ndine masa but why am I nini vabva vangotangawo nekupinda mumusha nekutoitawo mamiscarriage because am I nini ivavo pavakapinda mumusha vakabva vabara zvekare but vakabara mwana ainge akafa kudhara ende ainge akajikika jikika kuface kwake. Mainini ivavo vakazokwanisa zvavo kubara vamwe vana vapenyu but pavana vapenyu ivavo vavakazvara vana ivavo mukomanashi vakangoita zvekungowira mumugodhi ndokubva vangofa ndorufu rwavo rwavakaita vana ivavo rwekuwira mumugodhi. Saka ivo amainini mamiscarriages avakaita vakaita vana vanokwana 4 but vose vana ivavo vakashaika but vaingosangana nedambudziko iroro kuti pavaiita mamiscarriages vana vaingobuda vakangoita zvinenge zvakaitawo vana vangu pandinoitawo miscarriage kana kuti pandinozvara mwana anenge akafa. Mwana wekutanga waamainini uyo wavakakwanisa kuzvara achirarama mwana iyeye akararama ndokubva aita 3 years ndokubva vazobatira zvekare imwe mimba vakabva vabara zvekare umwe mwana ainge akakwana but mwana uyu zvekare akawira mune mumwe mugodhi kumagarden uko mwana iyeye ainge ava ne 5 years panguva yacho mukomanashi. Kune vamwe vanhu zviitiko zvese zvinoitika mumusha umu mandakaroorwa zvinhu zvekuti vanhu vanokwanisa kuti zvinoshamisa zvekuti vanhu munofanira kutsvaka solution but amai vanova vabereki vemurume wangu havana kana action yavanotora vanongoti ukavaudza kuti waita miscarriage ivo vanobva vati regai ndinosvitsa nyaya yako kuna vatezvara vako muroora but havana kana imwe action yavanopa. Musi umwe ndo amai vemurume wangu pavakatombopa inini mhosva ngekuti kumamisha enyu ndiko kuri kubva mhepo dzese idzi pamwe vanoti muri kuroyana pachenyu imimi varoora. Zvekare pakazombobuda mashoko ekuti inini ndine masare nanhasi vanongotaura vachiti hamuzivi here kuti sari rinodya mwana waunenge watakura. Saka mukomanashi ndo dambudziko randiri kusangana nazvo.
Dai zvanga zvichinzi varume vedu vanhu vekuti vanombopotawo vachisimudza musoro, pati varume vedu vakanyanyisa kakunyarara kacho. Varume vedu avatombosimudze misoro kana kutaura nezvazvo, vanotoita sekunge madown syndrome chaiwo mukomanashi. Ndanga ndichida kuti mundiisirewo nyaya yangu kudare, kuti maybe ndinokwanisa kuwanawo mubatsiri angakwanisa kutibatsira. Inini chandava kuda ndichikuti kana ndikawanawo munhu anokwanisa kundibatsira, especially pamurume wangu, kuti at least murume wangu aveo munhu wekuti anosimudza musoro, nekuti kwese kwatinofamba vanotiti nyaya iyi inotoda varume venyu kuti vange vachifamba nemi, nenhau yekuti inini naamai nini tinonyanya kuwirirana. Saka tiri vanhu vekuti kana tikanzwa kwekuti kunenge kuchibatsirwa vanhu, inini naamai nini tinobva taenda ikoko. Asi tichinosvika ikoko, tinobva tanzi imimi muri varoora. Zvemumusha umu imimi amukwanise kuti munge muchizvifambira muri varoora. Zvinoda kuti munge muchifamba, asi mofamba varume venyu vari padivi, nekuti zvinhu izvi zviri kusimudzwa mumusha imomo. Uye isusu tiri vatorwa, hatingakwanise kufambira zvemumusha umu, isusu tiri varoora. Mukomanashi tatambura, taakudawo kubatawo vana mumaoko, but mumusha umu mungori nevazukuru vevana vevakuasha, ndo vakazara mumusha imomo. Vana vevana komana vashoma, vazere mumusha umu vana vevakuasha. Hei, vedare ndo meseji yanda tumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ei, zvakangooma hazvo vedu we. Shua kuita vana 7, but wotadza kana kubata kana 1 zvake. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibvataenda panyedu inotevera. Anzi, elo mukomanashi, inini ndine confession yangu yandiinayo. Inini somewhere around last year ndakaenda kuZimbabwe, then ndakabva ndasiya mwana wangu ane murume wangu kuno kuJoni. Nanhasi zvakazoitika ndiri mubhazi. Handizivi kuti yainge iri mishonga here yakashandiswa pandiri. Handizivi kuti yaiva mishonga yababa ivavo here vainge vachidriva bhazi, but vaidriva bhazi vari 2 madrivers. Handizivi kuti mishonga or what. Bhazi iroro takasimuka naro tichibva naro from Johannesburg. Saka ndaiva ndakagara kubackseat, plus ndainge ndiri ndega kubackseat ikoko. Bhazi iroro rainge rakazara luggage than my passengers. Saka kubackseat ikoko ndo kwainge kuchirara madrivers, paya pavainge vachichinjana. Umwe driver aibva auya obva arara kubackseat, ndo kwavainge vakawaridza kubackseat ikoko. Saka umwe driver uyo ainge ari wechikuru, paakauya kuti ange achizorara kubackseat, ndakabva ndatanga kunzwa kutota nekutoda feeling iya yekunzwa kuti panapa ndava kuda bonde chaizvo. Ndikabva ndatobatwa nehope, ndokubva ndatanga kurota. Ndainge ndichirota ndichiita bonde, but ndichiita bonde zvainge zviri serious, but ndaiita bonde na driver uya ainge auya kuzorara kubackseat. Saka ndaiti kana ndikamuka, ndaibva ndanzwa kuti panapa ndiri kupera simba, ndobva ndabatwa nehope zvekare, ndobva ndarara. Ndaiti kana ndikangorara zvekare, ndaibva ndatanga kuona driver uya asina kupfeka, obva auya pandinenge ndakagara, obva atanga kutondikurura hembe, obva atanga kuita bonde neni. By the time yandakazoburuka mbazi umu, ndainge ndava kunzwa kuti kuzasi kwangu kwainge kwashama zviya zvekuti ndainge ndaita bonde nemunhu rume kwenguva refu. Zvekuti murume wangu paakazonditeverawo kuZimbabwe, ndakabva ndaona kuti pana pane zvandainge ndiri zviri nani kuti ndinge ndichinyepedzera. Saka murume wangu musi waakasvika, ndakabva ndatonyepedzera kupfeka pedi, ndichitya kuti kana tikazosangana anokwanisa kuzonzwa kuti saizi yainge yachinja. Nanhasi zvinhu izvi zvinondinetsa kuti saka chii chakanyatsokuitika pandainge ndiri mubhazi imomo. Ndinogara ndichingozvibvunza kuti baba ava vainge vachindishandisira mubobobo here, nekuti pandainge ndichimbopepuka ndaitoona kuti baba ava vanenge vakandidongorera bhati vari mujira. Please post for me, mundibvunzirewo kubva kune vedare kuti hakuna here zvinoda kuzoitwa pandiri, ne
nekuda kwezvose izvi zvandakasangana nazvo pandainge ndiri mubhazi, especially kana kuri kunzi baba ava vane mubobobo wavakashandisa pandiri kana kuti vakashandisa mishonga yavo pandiri. Because I am still young, ndinotya kuti maybe ndinokwanisa ndakasiirwa mishonga nababa ava. Please kana mukaposta mukomanashi ndiziviseiwo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Vedare, zvakangooma hazvo vedue. I think kuti mwanasikana uyu akashandisirwa mubobobo. Zvakangooma hazvo vedue. But ngati taurei naye mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi muri seiko mukomanashi, inini ndiri murume ane makore 52 ekuberekwa. Ndakambotumwa kunotenga ngoro kuHarare. But zvinhu izvi zvakaitika kudhara uko. Panguva yacho inini ndainge ndatovawo nemhuri yangu. Saka pandakaburuka ndichibva mubhazi rainge richibva kumusha kwedu, takaburukira pambare. Ndakabva ndati regai ndimbotanga ndambopindawo muHarare, because pane imwe shop yandainge ndichida mutown imomo yainzi Bata. Saka ndakazviudza kuti regai ndimbotanga ndapinda mubhata nekuda kwekuti painge paine imwe famashu yandainge ndakamboona yandainge ndichida. Asi ndichinopinda muHarare pane rimwe bridge rainge riripo, saka paiva nevamwe vanhu vainge vachitozvitambirawo fecha fecha yavo. Saka ndakabva ndaona kuti pavanhu ava vainge vachitamba fecha fecha vachihwina painge paine vamwe amai. Amai ivavo vainge vakanakisa zvisingaiti. Amai ivavo vakangotamba ka1 ndokubva vatohwina mazimari avo. Then vakati vava kuenda amai ivavo, ndakabva ndatanga kufambidzana navo. Vakabva vati kwandiri, mukwasha, imimi zvamuri munhurume, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira mari yangu iyi yakawandisa yandahwina. Inini ndakabva ndagamuchira mari iya yandainge ndatambidzwa naamai ivavo. But tichingonopinda mutown ndakangokaruka ndanzi zimbama nerimwe zimurasta rainge rakasimba, rikabva ratanga kundipopotera richiti brat fokoro, uri kufamba nemudzimai wangu, nhasi ndakubata, uri kufanira kuti unge uchindibhadhara pakufamba kwawanga uchiita nemudzimai wangu. Mukadzi uya paakaona kuti ndainge ndava kurohwa nezimurasta iroro inge richiti zimurume remukadzi iyeye, mukadzi uya akabva atiza. But haana kana kumbotora nguva refu, akabva adzoka nemapurisa. But ainge atoudza mapurisa iwavo kuti inini ainge andibatisa mari yaainge ahwina pagambling. Mapurisa aya paakanzwa kuti ndainge ndabatiswa mari yainge yahwiniwa pagambling, mapurisa aya akabva ati kwandiri, unoziva here kuti imhosva yekuti unge uchitamba gambling? Saka mapurisa aya vakabva vatanga kundisecha. Ndikabva ndatorerwa mari yose yandainge ndiinayo. Zvekare vakabva vasangana nemari iya yandainge ndatumwa nababa vangu kuti ndinge ndichizotenga ngoro yavo muHarare. Saka pavakanditorera mari yose, inini ndakabva ndatanga kuchema. Ndokubva vazondinzwira tsitsi, vakabva vati tora mari iyi ndeye bhazi kuti unge uchikwira uchidzokera uende kumusha. But vasati vandisiya vakabva vati tiri kuda kutanga taenda newe kucharge office. Saka takati tati fambei fambei, mapurisa aya vakabva vapinda mune imwe imba yavainge vachiti iyi ndo charge office. But chakandinetsa ndechekuti ivo vakandisiya ndakamira panze. But nekufamba kwenguva ndakazoona kuti iyi itoilet, because pakazongouya umwe muchinda akabva atanga kuitira wet pamadziro yandainge ndichiti ndo charge office. Saka ndakatoti kumuchinda uyu, une zvivindi shamwari, kuitira wet pamadziro charge office. Muchinda uya paakandiudza kuti yainge iri public toilet, yainge isiri charge office, ndakapererwa. But painge pasisina zvekuita, ndokubva ndazodzokera zvangu kubus station ndikabva ndakwira ndikadzokera kumusha ndisina kana chandainge ndakabata. Asi baba vangu kunyangwe ndakavarondedzera zvose zvainge zvaitika, vakaragidza kurwadziwa nazvo. Hei, vedare, ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu anzi ndakadzidziswa Harare. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngati taurei navo mucomment section. Vedare, ndo ma messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.